Mazimba andika ndatonya nhasi ndinosada pfungwa dzevanhu ndanyatsoona kuti ndosaka tichibirwa. Ndoda mbokubvunzai Mazimba, munhu anokwanisa kubirai kukurovai 419 munhu akaita sei? Chimbondipaiwo munhu wokuti munhu anokwanisa kutora 419 akaita so. Pane zvamunoona here kuti munhu anokwanisa kutora 419? Chinooneka pakurova 419 hapana, pakubirwa hapana. Munoziva here kuti kazhinji kacho vanhu vari paspotlight ndo vanokutorerai zvinhu mari dzenyu. Vanhu vari paspotlight ndo vanokutorerai tumari tushoma twaunenge wasevha itwoto ndo vanokutorerai because they are quick to believe. Kana muchiri kurangarira days ana Mambo Ndini, ana Hell Commander Instagram, vakauya vakabhilivhisa vanhu vakati tine keshi, vanhu vakafara, vanhu vakadzi vachiungana and everything. But what happened? Vakapedzisira varipi right now? Vakatanga kutora vanhu nenyaya yekuti vaive netrust yekuti tinomuziva ndiMambo Ndini, tinomuziva ndiHell Commander. Vakashora vanhu mari dzepenze masemendi mwararo, mari thousands of dollars avakatora vakadisappear. Nanhasi polisi iri kuvatsvaga, nanhasi vari kutsvagwa. Hamudi kuudzwa, hakuna munhu anofanira kuti munhu agare asungwe. Ende mugare makazati munhu akasungwa anobuda. Hapana munhu unosungwa kugara zvachose, unozongoburitswa chete. The idea is munouya ndimi munoenda kunoporongera nyaya dzenyuko. Maporonga nyaya dzenyu mopana namari dzenyu dzamunenge muchitengesera namhepo dzenyu. Mozouya moti tabirwa. Totsvaga toita information toita V11 atinawo inaopotsini atichazokupai paleta. Moti vanhu vane godo. Hey, vanhu vane godo. Hey, vanhu vazodai. Come on. Patinoya tichitaura nyaya dzana madzibaba, vana n'anga panapa, vana n'anga dzinokubirai, vana chii, munotaura the same thing. Ndosaka muchibirwa because munonanzva matsoka dzevanhu zvokunyanyisa, munonanya kunanzva vanhu zvokutodaro. You can't see, hamugoni kuona. Manje tichauya nevi tichakupaika zvizhinji zvatinenge tinazvo muone. Munoziva kana guides next time ukaparamura mhosva dzako ukaita mhosva. Takataura palast life panapa ndikati handadzi kana muchiziva vanhu ava ingotaura kuti ndokuziva itaura nekuseri mungodzosarana mune zvakanaka. Ukabatwa uchita game rako, negotiate and pay back mune zvakanaka. The idea kunenge anofanira kuti munhu ngaasungana kuti munhu ane ameno kana vane beef ari kurwisana zvavo mabeef emabusiness or what, but ini ndakazvimiririra. The ladies that came to me, a couple that came to me and another lady, one of my diaries, akatorerwa akabhadhara 11.5. Ndo vanhu vandiri kumiririra inini. Zvese zvandichazokutaridza zvandichazoita muchazoona mega. Ndoda kuti muone, ndoda kuti kuzoti syndicate. Muri kumhanya. It's a syndicate. It's a syndicate of socialites. But munomhanya. Ndosaka muchibirwa. Zvaiko zvino tichakusiyai mumbonyatsokubirwa. Tikukuudzai kuti hakuna munhu anenge achigona kukuitira chakati, hakuna zvinhu zvacho muchazozvinzwira mega kuti nditaure zvinonetsa. Tichakupai ma-V11, ma-screenshots, ma-audio zvese mugoti futi haasi mavoice edu, haasi mavoice ake. Nokuti ya too gullible, ndosaka muchibirwa. Ngatiitei kuti vanhu tisabirane pachezvedu. As much as tichifarira munhu, but kana paita era yekuti pakanganisika ngatigadzirisei munhu. Handiti pakataurwa kunzi akataura kuti endai kupolisi kana ndakabirwa. The docket was already there kupolisi. Saka polisi yangobataka munhu. Saka chamuri kuti imimi hakuna chi hasiriye muri kunyeberwa godo rei. Varo ndimi muri kufarira kuti zvimari zvamunenge makashanda makaseva pamwe venyu vatorerwa. Hakuna ngasi kuza desperation yevanhu vari muSouth Africa nenyaya yekuda mapepa. Saka anything is possible chinoitika. Handiti hamuzivi zvamunoda. Zvamunoda cheko chavo hamuzvizivi. Hamuzvizivi. Muri kubirwa nesu vacho, isusu vacho vanenge vari paspotlight. Tikatitaure muti haiwa igodo hari munopenga here. Makakwana here. Mazimba mushe. Anyway, hazvina basa mundimirira ndika 8:30 usiku. Muzonyatsa kutaura zvamuri kutaura. Takukulera izvozvo. Pasi. Ndinoda kutoti dei angadoripo nhasi akudzoka achinyatsa kupindura azive kuti munhu waitaura naye zvese ndini, kwete munhu ndini waitaura naye ndinazvo zvese. Because I just wanted to prove kuti hazvazvo zvamuri kuita zvisirizvo. Do the right thing. Simple. Vatomboda enough 8.